Mwana wekubereka chinhu chinokosha patsika dzedu sevanhu. Asi mune chiitiko chinokatyamadza chinotyisa chakaitika musha wemuUshewekunze phase 4 muHarare. Baba vairara nemwana wavo ane makore 15. Vane ruzivo nezvenyaya iyi vakaudza 263 times zvizere payakashanyira nzvimbo iyi. Imi sevagari vekuUshewekunze, chii chakaita kuti muzoziva kuti baba ava vanga vachigara nemwana wavo vane 15 years vachirara naye vachimutora semukadzi? Makazviziva sei imi sevagari? Isu sevagari vemuUshewekunze takangouya zhowe muraini. Mushure mokunzwa meremere iyoyo takaendawo kuti tiende kunoona kuti chii chiri kuitika. Tasvika ipapo ndo patakaona kuti pane nyaya yababa vane makore 62 years vanga vakarara semubhedhi nemwanasikana wavo nemwana mukomana. Baba vakapfeka chikabudura tototi chibamshot chitokotoko. Mwana akanga akapfeka t-shirt yetopu chete asina bhurugwa uku achibuda mumachira. Mwanakomana aripo futi akararawo ipapo. Saka mimi sevagari baba vamaimbovaziva here pasati paitika chiitiko ichi? Maimbovaonawo here? Mwana uyu maimuona here? Maimbomuziva here muchimuonawo munharaunda? Baba nomwana vese tinovaziva. Mwana anotiwa mwana wechikoro. Pane chikoro chandisingatauri zita racho. Baba totogarisana muraini mumwe chete imomo muchigwende muUshewekunze phase 3. Baba vanga vari munhu akaita sema pamazira amai vaita imi? Uchivaona baba unongoti munhu akanaka somunhu watinongogarisana naye, but zvavakazoita zvacho picture yacho yakazobuda pokupedzisira apa nesuwo takatokatyamanzika nazvo kuti baba vangarara here nemwanasikana wavo semubhedhi. Mwana akashama. Pakaitika chiitiko ichi, imimi sevagari makaita zvekunzwa here? Chii chakaita kuti muzonyatsoziva ndo zvakaitika? Makaita zvekunzwa here kana kuti makatozosvika pamba mukazoona kuti baba ava varatobuda shuwa vakarara nemwana wavo sevagari? Chii chakaita kuti muzoziva ndo zvakaitika? Takanzwa kuchiita zhowe ndokusvikapo baba vachitobuda mumba ndokuvaona vakapfeka izvozvo. Mwanasikana akatozobudawo mumba tatovapo. Imimi zvizva munofunga kuti zvingaitwe? Plus mwana wavo aisheya foni nababa vachiona mapono mafirimu. Baba odeedza mwanasikana nemwanakomana kuti pindai muno mubhedhu vachiuratidzana mafoni, mafilms, mafoni. Chii chinozobuda mushure kunge baba varatidzana zvinhu zvakaita seizvozvo zvemapono nevanhu vachisheya mafilms wose? Baba vanga vaine mukadzi here mama? Vanaye mukadzi. Asi mukadzi akanga asipo. Mukadzi ainzi ashanya kubudirira, angatova nemavhiki 2 ari kubudirira. Pazvakaitika akanga asipo mukadzi. Mukadzi uyu ndiye mai vemwana uyu here airara nababa kana kuti? Isusu sevagari tongoti kuda ndiwo mai vacho. Asi pamabudira zvakaitawo pamasocial media sites apaita hanzi mwana uyu ainge atouyawo kuholiday asi mai vake havagari pamba apa. Ichokwadi here kana kuti maingoona hamuna zvamaiziva pane nyaya? Isusu kuzoti tizonyatsa kuziva chaizvo kuti mwana uyu ava ndiwo mai vake ava havasi. Takatozongozvinzwa mushure mokunge maitika chiitiko ichi kuti mai vamwana uyu vari kubhitirisa. Biological vakamuzvara chaivo. Saka sezvo mati imi baba vanga vaine mukadzi uye vaigara nemukadzi, mwana uyu chiitiko chakaitika zvezuva 1 here? Because masocial media reports anoti iwo izvi zvinhu zvakatoitika kwenguva yakareba asi baba havaine mukadzi. Matauriro emwana aiti kubva muna May naJune chiitiko ichi zvanga zvichingoitika. Mukadzi ababa ava aripo? Matauriro emwana aiti zvanga zvichingoitika asi baba vaiti ukazozvitaura ndogura musoro. Mwanasikana uyu matauriro aiti akabvira muna May naJune baba vachingorara naye kakawanda anga asingagoni kuti atotsanangura kuti how many times mwana uyu. Saka imimi secommunity hamuna kumbokwanisawo kana kumbofungidzira kuti pangange paine zvinhu zvakadaro zviri kuitika? Secommunity takambozvinzwa but tatisina chokwadi. Saka takatozonyatsa kuona kuti chokwadi musi uyu musi wa25 mwedzi wechi6
around 9 p.m. tawa ruzha kuchiitika munharaunda medu. Nomba taita mupiti wekuenda kunoona kuti chiiko chaitika chirongodzima kuna. Ndokutowana ndiwo baba vambengi vachitogwa nezvavo, asi hapana aisvikapoka, vanhu vese vakanga vachitya seneighbor ka kuti wotanga sei. Saka patakazowana masvikiro nokuti zvava pane vamwewo vanga vachibvundurawo. Chii chakaitika pamakasvika situation yange yakanyatsomira sei, uye panga painani, ndiani vakazoita kuti vanomhan'ara kuti ndo zvakanga zvichiitika izvo? Pane vakaona vandisingagoni kutaura nezita nokuti ineighbor. Ndiye akazoudza vamwe kuti yaimonewo zviri pano. Vamwe baba vapinda vakaona baba nemwanasikana wavo nemwana mukomana vakavata pamubhedha mumwe chete, mablankets mamwe chete. Baba vaya nobva vabuda, nobva vadeedzawo vamwe. Saka munongoziva pamwe pakangoitika chinhu sokuti chinhu chokasika kufamba ende vanhu vanokasika kuungana. Mushure mokunge maitika izvozvo, isi takazobva tazosvikawo ndokwana baba akatopfekawo bamshot. Mwanasikana akangopfeka topu chete. Atomonerera shiti oshava kuti womuka sei pamubhedha paya kuti adi kuti apfeke. Vanhu ndozongobuda kwangoti siyai mwana apfeke, siyai mwana apfeke, pakara mwana azongopfeka vake mbatya dzake. Asi vanhu vanga vatowanda. Maonero amakaitwa imimi sevanhu vechikuru, mwana uyu anga asati ava nepamuviri here pamaonero amakaitwa? Hatizozivawo nokuti takabva tazozvisiyawo zvakadaro. Pakazosvikawo maCCW vanoshandira munharaunda medu imomo, vanoshanda nevana, macommunity child care workers ehurumende esocial welfare, ndo vakazotakurana nomwana nababa vachiti takuenda nawo kumapurisa. Saka tizoziva kuti zvii zvakazotevererawo mashure kuti mwana uyu ane pamuviri here kana kuti haana. Amen. Saka pari zvino akadzoka here mwana uyu pamba ipapo kana kuti hapana asati adzoka? Pane ari peri pamba ipapo izvizvi, sezvo baba havari mumaoko emapurisa semanyorerwa zvakaitwa? Pane munhu ari peri izvizvi? Mwana uyu hatisi kumuona iye zvinezvi pamba pavo, hatisi kumuona. Ko mai ava vakadzoka here, mukadzi wababa? Mai ava handina kumbunzwa kuti vakadzoka here mukadzi wababa. Saka pari zvino hapana munhu aripo? Tinambozvitarisawo hedu nokuti hatina hedu zvakanyanyanyanya nawo. Isu chatakangofarira ndechokuti dhara iri rasungwa raenda ranga richiuraya mwana upenyu hwake. Asi mimiwo tinoziva kuti baba mama muri community member but iwo muri mubereki. Zvii zvamunofunga kuti zvingaitwe kuti tichengetedzewo vanasikana vedu? Kunana baba anoita zvemushonga, mheno tingati pamwe ndezvemushonga, kupenga here, hatizivi. Hakuna chinonzi mushonga kana kupenga. So mubereki, chero anongova mubereki, mwanasikana kana kuti mwanakomana anoda kuchengetedzwa. Nokuti munhu wese anopara mhosva. Sekuru, mbuya, baba, mai, muzukuru, munhu wese anoita mhirizhonga. Haina anonzi uyu. Saka sevana, kunyanya vana, anoda kuonekwa kuti aswera nani, angachitamba nani, abva kupi, adzoka nguvai. Mubereki mumwe nomumwe achibvunza mwana wake kwaaenda, kwaaswera, kuti wanga unani, wadzoka nguvai. Kugara pasi nevana, uchitikurukura nevana. Kupa vana mukana wekuti vasungunuke kutaura nomubereki pasina kutya. Mubereki kuita shamwari yomwana wake, baba kuita shamwari yomwana mukomana, mai kuita shamwari yomwana musikana. Kugara tiri pedyo nevana vedu. Asi kana baba vacho ndivo vave kumati mai baba kuita shamwari yemwana mukomana kana musikana, asana baba vacho ndivo vave kuita zvinhu zvakadai zvokubata vana vacho chibharo, vatine chiti vanofanira kunge vachichengetedza vana. Ndokusaka paya ndambotaura kuti munhu wese ane mhirizhonga. Munhu wese ane mhirizhonga, hakuna anonzi uyu. Even mai vanogona kumhirizhonga mwana mukomana. Budi vanogona kumhirizhonga nzvadzi yavo. Baba vanogona kumhirizhonga mwana wavo. Sezvakaita baba ivava, handi vakatoita sexual abuse nomwana wavo. Munhu wese haizvina zvokuti ani. Mashoko enyu ekupedzisira munoda kutaura mama takanangana nechiitiko ichi? Mashoko angu okupedzisira ndokuti mutemo ngautonge baba ava. Munhu ngaapikire mhaka dzake because vakatouraya life yomwana.
ungu mwana ari kutaura kuti kubva Juni kusvika July zvimwe ari kutoti akanganwa. Vakatokanganisira mwana mereji yake pamwe izvozvo anotova nepamuviri hameno kwakaenda ikoko kuti chichazoita achazomuroora ndiani achazoroora mwana anenge akadhemejeka. Future yemwana yakanganisika. Mutemo ngaubatsirewo kuti munhu arangwe nemhaka dzake angopara mhosva dzakaita seidzodzisi. Hapana chinonzi mhosva diki kana mhosva ihombe. Munhu ngaarangwe. Zvokuti vachembera vakura vane 62 years ngavarangwe. Vakakanganisa zvimwe zvisingaiti. Ende mucommunity vana vakutya. Vana vakutya ende munhu anosikanwa munharaunda matinogara baba ivava. Ende mwanasikana wakaabuse anosikanwa vamwe vanomugamuchira sei vanomuona sei? Vanomuona sei munharaunda? Ko ichi chimwe chimukomana ichi chakachiripo ichi baba ava vachiabhusa musikana. Hatichatozivi kuti vakagumira kumusikana chetero. Pamwe nechikomana ichi pamwe chakatoitwa chine 10 years ichi. Choda kuti chitomboendawo futi chinoongororwa futi nana chiremba chimukomana ichocho. Hatichamboziva nokuti ushingi hwacho kwokuti vangarara nomwanasikana nomwana mukomana semubhedhi. Alright. Vete abuse nomwanasikana uyo mukomana aripo ari kuona anodzidzei mucommunity. Ende hatitozivi kuti akataurira vangani chimukomana ichi ndo zvanga zvichiitika kumba kwavo. Hatichaziva izvi. Zvakuda mutemo kuti ubate basa ravo. Ndosaka maCCW achona iwayo munharaunda iwayo vakatakurana nababa ava nomwanasikana nokuti maCCW anoti toshanda nevana. Vanhu vavanoti vana i18 years and below. Ende mwana uyo anga ari below 18 years, anga ne 15 years. Saka totovatendawo nebasa guru ravakaita iwa maCCW akazosvika nopova. Totovatendawo zvikuru. Maita basa.